kuchingamidzai pano paSlyMedia TV apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Asi nhasi tokupai chirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Apo pane nyaya yatakaisa masvonda pfuura yemurume akawanikidza chikomba chichizunza nhengo yesikarudzi mushure mekunge chaita bonde nemudzimai wake kuRwizi. Asi nhasi tiri kukupai nyaya yemusoja azvuzvurudzwa nemudzimai wake kudare kuti uya undibhadhare 7 days dzawagara neni uchinditi ndava mudzimai wako asi nhasi wakundidzinga pamba nekuda kwokuti watoda kuinza hure rako rinokuuraya kana ukasarirora. Regai tinzwe zvizere mudare raChief NYAMAROPA kuti nyaya iyi yakafamba sei. Ndakatangofambidzana nemunhu last year but 1 muna August. Tatangofambidzana kubva muna August svika tongoti last year kubva muna April ndangoita very short. Kubva last year muna April ndakaita nhumbu ndikuyabva ndobva muna August. Muna August imomo ndobva taitakanengeka kuti crashane ndobva tanetsana. Ndobva achiti iwewe ndiri kuya muna September. Oya muna September akauya but hatina kuonana. Ndobva adzokera kubulawayo kwakoze amshandira kubulawayo musoja. Ndobva azoti ndiri kuya December ndakamona batatadza kuwirirana. Ndobva azodzoka futi January auya kudaro but iwe uya kunotichaura nenichikuroora ndopa ndakaenda. Ndaenda kudaro ndopa takabva tasvika ndobva tataurirana. Patakataurirana nguva iyi kwakazosvika pakusviba uri usiku. Uri siku ndobva ndarara ndobva achinditi kuseni saka wafungei ndakati nina ndakwanchaenda noti waita se wajaira always pese pawaya kwaHarare hapana uchakunyatsotaura chisvinhu. Ndobva tai alright chingwe chaizviripo ngatigare. Ndobva takagara raday 6 rekuti tiri kugara tese. Ndobva akabva ati iwe pane rimwe hure riri kundifonera hure iri riri kuti zvonizvo ruda kuuya saka inini kuti ndirege kutora munhu iyi ndogona kuzourayiwa. Ndikati saka inini uri kundudza zvehure rako doti ndiite sei. Zvikanzi naye aiwa ndochaenda kumba kwenyu. Ndikati aiwa inini kubva last year but 1 hapana chinombonetsa. Inini unongonondisiya kumba kwedu sematorero wakanditondibhadhara time waste yangu. Ndobva akabva achiti aiwa hakana iwe kumba kwenyu nani kubva ndakakusika unoenda wega. Kuseni hapana chaakataura ndakamuka kuseni raday 7 chishasakura yadi. Kumapasti 3 dzezuva rakunodoka pakauya mumwe mukadzi aita kufemuruka zvekufemera mudenga zvakangosvika bati kobaba panapa vari kupi ndikati handisi kumboziva kuti vaenda kupi. Zvikanzi alright ndobva angasvika angoti dhobha ngapinda mumba. Apinda mumba kudaro inini semunhu mukuru handina chandakakwanisa kumita ndakangomiti makadi henyu gogo hana chaakandidayira. Ndobva ndita continuous nekusakura yadi. Since wena ndiri murora musha mevaridzi ndakakiya dhore muspeya matinorara ndikaenda kumba kuhanzvadzi yake ndichinobika nekusuka maplate. Mukadzi uyu ndakamusiya akagara mumba imomo. Ndapedza kubika ndakatopedza kubika mandasiya mapoto ari pamoto hanzvadzi yake mandatoedza ndikati tete inini zviri kumba kwanisi muyeso zvinzwisisa. Ndakaenda kumba kundinenoita noise ndakunoudza mama ndanoudza mai vake ndiri pakati pekuudza mai vake iye ndopa akabva auya zvikanzi izvezvi ndipe kuno maki yangu bva ndomba kunya ndakamboudza kuti mukadzi wangu achawe bva watoba pana pageta wemba akandoramba mamusoro andoramba mamusoro kudaro ndopa ndakabva ndatanga kutochema banditi izvezvi zvichienda kumba kwenyu mumba make mami nebhegi rangu nehembe dzangu nemari yangu 123 imari yevana vangu yemaintenance. Akandisisa zvese akatozvinhu zvako unozozviona. Ndobva ndaenda kupolisi ndobva vakabva ati nyaya yako inoda kwachief. Chienda kwachief baba vangu havana chavaiziva ndakazovaudza ndakunoko vakutofonera nachigwande ndonyaya iri kupi ngekuti ndakatya kutaura kune vabereki achigwande ndobva vakazovafonera. Vavafonera kudaro ndopandakabva ndadzokera kumba vangu ndopa vakabva nditi chiuya vachigwande ndobva vazoyama ngwana ndati vachigwande ndonyaya iripo. Achigwande ndobva vachiti ora ichinipa mari kunoita se yekunomusunga ndopa vakanomusunga. Vachimusunga kudaro akabva ataura mashoko ekuti inini handisi kumboda kana kumuona padhuze pangu. Vachigwande ndopa vakadzokera neni. Takanofunga takafamba 300 meters ndopa vakabva vandisira vachitywa kuti pangu dani kunongoti ataka. Ndobva ndapasiya ipapo up to now. Zvekutaurwa nemusikana tofunga kuti kunopesa hani mazuva anoita pandikatanga kuzivana naye.
Nitofunga kutanga kuzivana last year but 1 year kutaura akunopera. Wadi kusiya kwesifuna asafuna Una anonyaya. right. Takambofambidzana sekutaura kwaaita zvemadhidzi ya. Takabva tasiyana kwatikaita ndikuti ndakatomuti ini kufambidzana kwandikuita ndiwo handisiri munhu wekuti ndongofambidzana zvikunakidza. Kufambidzana kwatira ndikuti inini semunhu wakaseparata nemudzimai ndoda munhu wandikwanisa kuita sei kugarisana naye ndichichengeta mhuri dzangu. Ndakuti newe kuti nditi kufambidzana kwataita semaonero andaita panguva yatafambidzana ndionawo kuti uri munhu anokwanisa kuroora naye kana kugarisana naye. Ndakatoti zvikwanisa ndikwanise kuti ndinechita sei ndichikuroora. Seiye semunhu akatsamona zvakarwadziwa sevana vangu vamufambidzana akakuita kushauta kwaakaita pamafoni zvamira zvakadaro handakudhita namba dzake tifunge anodhita dzangu akazoramba achikomuniketa neni shama ndakazowana mwari nani kutodarika iwe wandikasvika naye kumba ndakadini zvapera sekudaro. Iro gore rinori gore rapera iri kunopera kwaro kuna holiday sandi rakwanisa kuya kumba nekudhara kwandikushandisa apa handitanga futi murise matema ichichi anga ndisekuru muriseko wenda kuroora ata mabasa chichi asi komukuya rende ata zveholiday zvatoramba pamwe nana January ndakabva ndataura maweeks acho andaitaisa ndouya saiwa hapana chikaipa tinoona maita mauya sayana ndozoti mangwari pfungwa dzaanadzo kana kuti achiri kuda nezvanguirana ndauya akazondibata futi sekuru muretere muri kweri ndiri kumuzukuru ndakasvika musi wacho watikazosangana ndandatopamba painaya mvura idzi dzainaya idzi vandaenda pamutumba pamashops paya ndichaisa mafoni angu nokuti asina ubhatiri ndinokwanisa kuti ndichaise mafoni angu kutochaja mafoni angu paipai takutonwira nevandandinawo ndaona apinza foni sekuru mose muri kweri muri kupi ndiri kumaraini kwenyu kuna tete waka kumaraini kwenyu napamukuru wake ndata ndipo pamba ndiripo ndikumashops ndikuchaja hangu mafoni angu ndichakutodarika nekumuchagira vana vangu mazepe kuchikoro ndambozvisa musoroti Zvakutaura ndazvizwa ndida kuti sanangura panonyaya kuti akutora ukaenda naye kwakwako. Right, ndopandadada kusvika akazosvika nepaipi mashops pandandiri ndatopangana kuti pane munhu ambotaura kuti akasvika nepana asvika tatopinda kwandoona kuti arakuda bonde ngozi angachi kuti munhu andikaramba achiti aiwa handikwanisi nekutanga kwakaita kuzowirirana ndakuziva kuti kwangu kunditopedza asi odasi kwangu kunditopedza paduse inose munhu ananganiwa ndisina mukadzi ndiri kubasa kure newangu wandirikuita sekuti dzawira muswanda apa asvika paisezvo munhu anomwanda angatipikewo munokuziva zvinoita doro neizvo asangana akabva asvika napamukuru wake waikwaibva kweke akatengomazepa ake shoma isu ndangani vamwe wafana 3 vandandinawo tatopika zvedu ofuchi rodi yaenda nayo nepaida akasvika nekutora mafoni taida kutobudawo neikoko chine zvadaita notsvaga nerodiyo tabata narodi napamukuru wake taenda nerodi tangwarangwara nekumwa kwekwe nyaya dzekutaurwa tienda nekoko tasvika pataida unoaiso tatenga zvataida paipai nevamwe sandandinawo taifanira kudai rodi totochinja iye achidarikira kumba kwavo kwaka tonga paakasvika patatiri kwakachambonyora kuchangotanga kudokati zvaitawo hazvaitoendera nenguva dzacho vachichinja rodi inise munhu akamufambidzana ngatomboita communication sekumuripamupaakatirikaniperekedzewo musukuru wangu ndichanawana pandichanoperera pamberi ataperekedzana tavaviri taura nyaya tikutaura nyaya ndakutoona kuti asvika apa akusvika padhuze nepaanogara takutokumbirana zvatakukumbirana nyaya dzakuwandira mbwegu saka kana kuti iye akaona kuti musango hazviite nemunhu andagara achifambidzana nyaya dzikazongorerekera pakuti padistance yekusvika pamba pakutofunga pamwe 200-300 meters kubva paenda kumba kwangu about 1 something to almost 2 kilometers but akanazosvika pamba patakabva tichinja direction tikaenda kumba kwangu tasvika kumba kwangu tarara paya zvaitawo iyo zvokuti kumba kwakakwawa chanotsvagwa handauziva ndakamboti semunhu ajaira anoziva matauro achanoita chinochena nemvura yandachitaura yekunaya naye yakatanga kunaya akakubuda kwandikwa kunochena usiku yokuchinaya kudai ndongomirira kwaita sekunoti chene kuita sekunoti chene ndakanzwa dzashinja futi zvanzi handichanosvika sei chitoendayo unoita seini futi chakusvika sei manje patanga oona kuona zvinhu zvakuitika izvi zvakutori kuti zvinofamba sei kuti inewo kufambidzana pamusana ndakabuza zvakadai zvakaita dzokapo pakunetsana kudaro zuva rotose nditokwira
Inde tofunga kuti mamwe ane matauro ake ajairo kana achimbozviita. Zuva rapita chikwira pakabva zvinenge zvineiwo kumba kwavo mwana wake akabva adonha muti. Mhene mukwariro wakaiteko. Saka pakutsvagwa kwefoni yake yanga yakatodzima. Pakutsvagwa kuiva tofunga vakafona kuwaifungidzwa ndo kwaari. Kana iye kuwaifungidzwa kana achivanyepera achenyepo ndandi kwakati kwafonwa munhu akufoni yake haisikuita. Atotumwa munhu afamba atotsvaga. Saka munhu akatumwa mhene mumwe akati asanganawo naye. Wasangana nemufana wangu. Mufana wangu angatoona pane zvikuitika pane munhu arimupa. Achisangana nemunhu aibvunza zvikanzi avazi yabva ndidenza mufana wangu. Mutima ndanzwa pane nyaya yandanzwa. Mamuna zvakamira sei kusvika nguva ine mumwari kana mutsanangura manje nyaya isina kumira munhu. Zvunzi mwana wakadonha muti akatsemwa musoro. Izvo zvinondibata kuti mumanitsira ngaita nyaya zvodaro kuti atotsvagwa rutsvagwa kwese. Ndatobatikana ndikaona kuti yatomhosva. Apo mhosva yaitikira pamunhu wandasingati wandasingatarisire zvakadaro. Vandovanzi vadamudzi vanoti naye abatikanawo. Foni yake yakadzima kana pafoni yangu akatofonera baba wake nefoni yangu. Tona situation mamiriro yake tikatoonera payanya. No problem yochita nyaya kuti umbotanga wamhaisana nemwana kuchipatara. Zvimwe zvimhosva izvi tosita tozviona. Ipapo ndandarosarwawo $10 mumwe. Kana kuti $10 chete kubatsirike transport unoona mwana aende kuchipatara. Unzwa chikokwamira sei mutara wakatsamwa kusvika papi. Tozitangira ipapo. Right, wanzwa zvaataura. Anzi wakamufonera iye ndobva aonopiwa ngochida chimunodaka. Zvazvangoitika zvazvaputika. Saka uri kudei kuno mukomana? Mukomana uyu ari kunyepa pane se zvaataura. Ini ndikuda kubhadhara time waste yangu nekubhadhara pfuma yababa vangu. Kwakwaro? Nakumboita duku ndakaita ndakamboita duku kemera. Ini nafanira kubhadhara time waste yangu ye1 year kubva last year muna August up to now. Hapana patakambopesana ari kutoreva nematomiwa. Inini dai akasingandide inini dai akazonotere kana tete vangu. Ndosenzera kuimbomo asi pari zvino kutanga muna August ndakatanga kubulawayo kumarecruits ndosudzuka 7 May ndakadzura recruiting depot by Lueli. Ndakunyara mwana wakadai ndimwandoda kozi ndakangofuna unajena noimwana ndanyara nokutaura kokwaita ndinowana kudzidzisa ivanazo but ndisati hangu ndataura zvakati wandei unofana kumbhadhara ukasamubhadhara nenguva nezvandienda taura ndokudzinga ndinototaura nokuwa kwaani general army commander zvichireta hakuna vakasina kutomutaura kana ari general chima kana ndiani hakuna wandisina handi unoziva waisi vandakutaura ndakatomboita komanda ndinongofona direct ndoti ini chandinoziva muzimbabwe vanhu vanonzi vanofana kunge vachiteedza zvinodiwa zvakanyanyisa haisi republic vanozviziva zvandakutaura ndezizo wasezvo zvandakureva asi ndodzika-dzika ndataura zvakadzara ndoti mapurisa but you usaite ngoti chui mese ende iwe uri rumbe futi wewe baba wako uri rumbe mwana wako asi right mwana wako asi right ari wrong futi mwana wako ari wrong futi taura mukomana uyu akatanga kutora mwana wamunyina wavo munyina wavo akafa amayasokafa abanga vakaitingita muberezi vakabasara ini ini ndakazorwara ndikandakwaza ndikati 8 months dziriko mwana wakatora anga ari form 4 wadaichingekerini apedza kudaro ndakazotadza kupidza nyaya ndakutopedza kuvenchirwara saka dai anga ari munhu anyara
ari munhu anoziva asina kuziva kuti mwana wangu zvakare agoita matikusaka panenewe vavada kutozvitaizvo kuti kufamba kwandinoita ndakarema kana kuti ndizvidza here kusha wangu kana kuita sei anozorigei kusa kwangu ini vachiziva kuti ndine ndofona here kurambika kudzinza ndofona pandisi changamira kuti nokuti nini handichaziva kuti mhosva here ndinobvunza kuti maitiro avo ndomagara aitwa nevanhu mwana yanga ari form 4 kudei zvaakakutadzira zvakatadzira kuti imhosva baba iye kuti dai akanga ari kukwasha ndamuziva kuti kukwasha aigokuchazvakega zvinokana iri nyaya yekuti abatwa nomunhu baba changamiraipedza kuti handimuchazizi mukuwasha mimi ndinomuchadza chimhosva dzamuziva okutanga akapunuka ndobhadhara chemuseum kubva paakatanga kudanana neni paakandishandisa kusvika paakazondidzinga uda chii ndikuda chero chaanenge akwanisa nyange chero mari akana 700 venendwana chemuseum yakandisi ndoda 700 from you ndokumbirawo 700 ndeyekuti pandikafambidzana newe chanangodida pokutanga ungosva wachokwadi but ukada kuchinja apa nokuda kuti kuti ini ndinoti tiri panapa ndinongochinja maemotions atombo yanditi panapa handiti zvezve nyamwe different kareka but ndikuti taurana naye kusvika masvika pandotaura kuti mutemo kana kuti ndini ndinopa mungataura zvedise but anochaja ndini nyaya yakutaura ndikuinzwa inini semunhu sevanhu vaifambidzana handasina tarisiro yokutamisira tikanoroka kutamisira kwakaita mwana uyu uchitamba nemwana wanhu baba wake unomubhadhara mari $400 wazvinzwa baba wacho unobhadhara $400 nyanga ichiziva kwirwa kupfuma unobhadhara $400 kana inonzi nevakuru kudhara inoziva yainzi mhindura muriwo ndienda kutaura nezvaipa ndienda kutaura zvinobhadhara $400 iwe waenda nepano ndo okay hanzvadzi yako yako iwe unobhadhara $200 right ubhadhara rini ndozviziva zvisi mawaniri right first time tisati ataura zvakawanda musi wa18 mune matambira mari dzodziziva mafambiro adzendo dzomacivil 7 musi wa18 unenge watambira musi wa18 pokutanga every month unobhadhara 150 kusvika wapedza ungoona chikwereti ndokuti usade mhuri isiri yako unobhadhara 130 every month inonosaina tauraiwe chiende pa110 nyora 110 taura musoro ichangamira inini hembe dzangu akakanda panze mbomubhegi maive nemari yangu yaive irimo nemapendi angu vakakanda bhegi panze amuna mapendi 2 nesketi 1 yandikasvika ndisataramba zviri kumba kwake nejaketi nemari yangu yange irimo yange iri pesa pandida zvekutengesa hembe mari yacho yange irimomo mamune 323 123 ndiye vane maintenance itori nezvese nemapepasi avo akatokwana ndomaintainwa nemurume next guest zvautaura ndizvizive ende akutaura zvekutanga kwezvinhu panze ndokumbirawo izvozvo kuti ndikumbira kubvunza kuti zvinhu zvake akazosvinunga panze waenda kunosaina kuende panze chakuengoenda panze